Masanganiso kudzoke kudaro zvakanga zvawirirana mudare hapana chimwe chete chakaitwa. Mari dzange dzanzi mudare dzibhadharo muri nevanhu vairi, mumwe chakazongobhadhara hafu yakabhadharwa chete. Saka zvaramba zvinenge zvakazvegedzai tidzore mudare apa dambudziko rokunyanya kunetsa mukati memusha siri kuti rigadziswa richatonera ndonyaya yetsvimbo iya yainzi inorara nemudzimai richibatwa nzvimbo yacho ina vajogo nakupa. Saka hapana chakafamba. Saka asvika patigedza tidzora mudare kuti kochizve tambozama nguva yesei tichipuhwa chingotipa mazuva taangatite zvimwe rimwe ngatite rimwe. Vamwe vacho vakabvisa vati zvinoita tidzokere kuna mangu. Vangavise mafamilies makati Zvingavabviri 250 pamunhu aneti mamuri 6 iche panoitwa sei murenyi haisuda kuungana kuti chakamere ini ndakande kundotembawo kuti dare rinei ndo richapedza nyaya dzepano. Ndikuona wakomana wacho wese ndoe ndamba saka ndikutotarisirawo kuti dare rino ndo ndichikurukura navo chakambiri vamwe vacho ndichiendesa masanganisi vandakaendesa ipapa vaita chichemo chekuchema nyaya yemari, asi vamwe wacho ndichitarisa hakusi kuti inyaya yemari. Ndofunga ndichitarisa pamunhu ndingatoti munhu andingatoti pamangafike nyaya yemari ndo vatovhacha. Vamwe vacho vandoti dai ndikona baba Denis wari watongotibatsira isusu wadzorera hedu mari nyaya dzedu dzingekaimukaa pasi semhuri mokurumba vachiti chichemuka muisa chichemuka munhu unyomwe nditaisa pamwe ndiye angatibatsire kuti dambudziko rinogadziswe mumusha. Saka ndavanoda tovati achiuya kudare mozoisa chikumbiro chenyu pamberi, kana muchiri kugashirwa kana musingagashirwi mozvotiitika izvozvo pamberi pamama. Saka zvitonishamisa kuti sei vasina kuuya futi kuna kudare kwacho tange tavadaidza. ndiyo Denis ane nyaya sematangira yakaita handisikuda ndidzokoro kutaura zvakawanda. Ndine zvinhu zvinozoshandisa zvekukanganisa musha nezvimwe zvakadaro. Saka sekuenda kwatakaita kuna chiremba pakaonekwa kuti pane zvinhu zvida kugadziriswa zvikuru maringe nekuna mudhara job. So it's like sematauro zvakaita kuti tofanira kubvisa ma 250 kuti nyaya dzifambe mberi. Inini nemunin'ina wangu tisakwanisa kubvisa mari dzacho. Saka tisati taenda kana tisati tasvika panyaya dzekubvisa mari iyo mambo pane paita mukomana kana kuti headmaster wenyaya dzacho dzesekucreata kuti ini ndinzi ndiri kushandisa ndakaromba nezvimwe zvakadaro, enga ine hidden agenda achida kuti azotore kana kuda kuti apinde mupfumi wangu. Saka zviripo ndezvekuti aishandisa ana mudhara nevamwe vesama. So pakatanga kuti titange kutaura nyaya dzedare ipapa ndobva akuda kuti asi haasi kuda kutomboya kudare. So ndakamboaprocha sekuru ndichiti sekuru imi ndinini mukuru chimboedzai kunzwa kuti chii chiri kuita kuti Sylvester asauye kudare. Rekutanga ratakaita hana kuuya riya akapiwa masamuzi hana kuuya. Ndakanzwa sekuru achiti ndakataura naSylvester achiti hana dare renyu harindigone ende zvinhu zvese zvamakaita musi wedare muchienda kuna chiremba nezvimwe zvakadaro it was stage managed. Zvimwe zvese zvamuri kutaura zvikunetsa mumusha nezvimwe zvakadaro maangotengana namambo ikoko ini kudare kuvanduya. Saka nyaya iripo ndeyekuti nyaya igadzirwe mambo nesimba ramuinaro
taida kuti dai vaikwanisa kuti iyo Sylvester maimuzuwe Promise naNoah voya kudare because it's like it's not an issue kuti havasi kuda havana mari yekubvisa kudare, but it's like vari kuti hamuna zvamunokwanisa kutiita. Sylvester achibhesa hamene knowledge yake whatever this thing that experience yakawana mazuva aishanda kumarondera kukoto ngati briefly ndio mamira akaita nyaya iyi ine vanhu vari pari kuti hamuna zvamunotiita despite kuti iwo wakachenutswa wakaita seisei hapana zvamunokwanisa kutiita. Saka in summary ndio mamira akaita nyaya mambo. Saka na zvakadaro chamamereta autokumbira masimba enyu kuti mimi munyore judgment yecollection kana zviri izvozvo votooneta unosunga. Mizekuru wacho hamuna meyo kuti muunganze. Ndiriva handisi sekuru isacho ndiri mukoma mune kumhuri. Mhuri yakada kutomararira chitarisa zvazvese zvawanga zvawaitirana even kutoramba kuuya pano padare kana ari kuramba kuuya pano padare pamambo kana kwandiri ndaita mutete kwaari Mapurisa ngaa kwenda unokoreka kana kuti basa roitwa then mapurisa ozoenda kundokoreka yapfuma inenge yaseenzeswa nemunhu anenge abvisa pfuma. Akaenda nogona kuti chiremba mberi zvoitwa izvozvo then kuzoitwa judgment yereceipt of court kuti achizotora pfuma kuti idzore kuti munhu anenge akagara mari dzacho. Nokuti kundosunga chiuya apa hapana chatinenge taita. Patakamboita dare tisati tauya kuno tichiita nachinyamuka vakatotsikwa topedza kutsanangura kuti effort takabva navo kure vaitise tione tigadzirisane musha, but it's like havasi kumboonekwa semunhu. Then paissue yekuti dare rinokwanisa kuti rofanoendera mberi chiremba woenda woita zvinhu zvakadaro nezvakadaro, even though zvine simba rinenge rabva kwamuri mangu, ndaiona kuti zvinhu zvinyatsobuda zvakanaka nekuti ava pavakamboita dare naye Sylvester vachindigadzira nemusha vakaita vari vangoita zvekumhanya-mhanya vachiita make sure kuti vanhu vanenge vasipo. Saka isi tikada kuita futi kuti zvinhu zvida kugadzirwa musha zvoita vamwe vasipo, zvinozodzoka paextend yekuti hazvina kunyatsobuda zvakanaka makaita mega tisipo, but ndanyatsoona kuti zvinyatsobuda zvakanaka ndezvekuti munhu wese ange aripo, because musha wemunhu wese kuti paitwe chiremba anouya musha kugadzira musha vamwe vasipo, ndinoona zvichizoita dambudziko. Chinodetsa vanoita basa resandini munhu anenge achitondoda kundoita neexpertise yake chiremba, saka anenge achida kufamba, anenge achida kuti rusumudzo rwekuti andoite basa. Saka tikavasunga pasinayo wouya kuti endai uyai kuno wouya pano dare hariti panapo handoiti ndoito wanorapa kuenda, nokuti zvinotinetsei dai kwanguri kuti nekuti matarero anenge ari ekuti vanhu vanoda kuti wakabatana. Saka kana mhuri isina kubatana nawo panotinetsei kuti tingaite sei kuti mhuri ibatane basa riitwe, nekuti anenge achiti handibvisi mari
musabvisa mari ikoko anenge anoziva kuti asakabvisa mari hapana chinofamba. Saka kazhinji tinozoti basa ngariitwe, raiitwa tochitaura kuti vanhu tese mhuri yakapledha kuisa mari yakati mapfuta anozoenda manje uchitokata kana iri mombe ichibatwa ichidzorerwa ichitengeswa mari ichidzorerwa kunani kune munhu anenge akabvisa mari kuti zare rifamba. Because iyo kuti waungane vanobvaza kuti kusaungana kwedu hapana chinofamba. Ndipo patikautoona kuti tibatsira kuti tikaite sei ipapo. Ipapo ndiri kwanzwisisa, but ndaiona kuti tikatarisa pakatangira nyaya inini ndini ndakauya nenyaya kuno ndavhiringidzwa ndanongedzerwa kuti ndini ndandiri kuita zvakati nezvakati. Saka ava vacho vaifanira kunge varipo vachitaura izvo zvacho zvese kuti ndini ndiri kudai makavadaidza vana kuuya padare rekutanga. Iye zvinhu zvavanodaidzwa havana kuuya kuti padare rechitatu zvinezvi. Saka topfuurira mberi tichibvisa mari eyo toti chirembo woenda kumba wondoita zvavada kuita ikoko. Kana ivo pacho kana pane maexpenses anenge aitwa sevanhu vari kuramba kuuya kudare yezvinezvi, kana paitwa nezvimwe zvakadaro kuti vanozotumwa vanhu vanotora zvinhu kudzimba kwavo, vanokwanisa kuti vamwe vacho nditoziva kuti kumba kwavo havana zvinhu. Saka vari kubhesa hwani kuti havadi kuuya kuno, vari kuti hapana zvamunokwanisa kuita kukazi kana pane zvinenge zvaitika kana mava kuzotora zvinhu kumba kwacho hakuna zvinhu. zvoune zvitara chacho handisi kuda kuedza kuti ndibati panapa panodiwa mari yachirema pamafamilies 5 panodiwa 250 for each family. Iwo vanhu vacho ndofuti vamwe mumafamilies wasiri kuuya kuno. At the same time kuda kuti wauye beds muri mumaposesa simba rake nekuti endai kumusha kundogadzira zvinhu zvani zvekupa mari noti hatina. Ipapo ini ndinoti vakauya muno mudare handimoona chitongoti tine imwe nyaya takapedza naishe tichiri tisataura kuno natete vangu vane zvimwe zvinhu zvavakaita vakakumbira ruregerero. Ndine zvimwe zvinhu zvandaifanira kuita kuti ndibhadhare zvimwe zvakadaro but akazviita overload tichiti no taona kuti munhu akaita sei, but kuti umirire munhu kana kuti usvike pasituation yekuda kuti unoda kumirira munhu kuti ane mentality yekuti hapana zvamunondiita ndo pane ipapo kuti vakomana vanoda kuenda kundokorekta nawo panodiwa mari yekuti vandokorekta toenda kuti hai wangana wanoda kundokorekta vanoti ndikati parikuti promise kuti zvizvitoti kutoendesa mapurisa 4 umwe necheni idzi umwe necheni wotosvika wosungwa cheni kuti handei izvo tozviita asi pane pakudiwa kuti mari yekuti waende wondorara ikoko womuka manje vachindotora vanhu havo 8 waapanapa kuti waite matare panodiwa mari yekuzviita izvo kana vanhu varamba mutemo zvinobvumirwa izvozvo. Ipapo ndofunga tikatanga kushanda neikoko zvinotipisa pane chimwe chinhu chekuti vanhu imari dzinodiwa kumana hanzi vanhu mari idzi achakutora mabharanzi wozi madistance avakasiyana siyana. vari kuti nekuno vamwe chikobhore vamwe vari kumacheke vamwe vari kuvirginia. Pamusoro ona rimwe radare rechitatu randakuita rekutanga ratakaita naishe Nyamukubva ndakatoita mari dzese rimwe ratakaita last time ndindakaaana mari anonongoziziva kamari yavangambwara akandambira mambo ndikutaura panyaya yetransport kufamba kwaita masamosi nezvinhu zvakadaro ndopanose kuti tinozoti tapedza dare iroro raitwa kwazoti hapane maposti akati wogowana futa but iwo unoda kuti hama dzako hadzina mari tingavati isusu pakaita matara yakaita maposti akati
vanouya raita tobata foni yavo vanouya hapana mari poitwa sei? sematero andaita hangu inoti vanhu vakaita least effort yekuti havasi kuuya kasaka effort kana asi kuuya wakuti akutoseenzesa manje collection cheni tinadzo idzi dzitori saka anenge akutofuma odorarapo na 6 adorara mudhudhu na 6 ododii gogogoi makadaidzwa kudare makaramba cheni kirikiri hanzi ndaifungidzira kuti tikashanda nenzira iyoyo nyange zvinozatuti panoda mari yekuita izvozvo. Iripo here then ndikati chitaura nevakomana vangu but vakomana vati hanzi bharani but anokwanisa kuti mande aenda afira mande he can phone you kuti anokuenda kwakati kunoda mari yakati kwakati mari yakati kwakati mari yakati ndekuti nzvimbo 4 dzakasiyana. Minoda kuti muchigara kuti vanhu ivavo vaende kutora takutotuma mapurisa anoenda kutora vanhu ivavo kada vari padhuze nepadhuze mupurisa umwe chete nemunhu wake bata munhu unongwada nharo kwakusada vari pamusoro haisi nyaya yekuti varushana atoita kutotuma mapurisa manje ari kundosora vanoti tinotaura votiudza kuti panoda zvakadai toona totoita sese zotaura mabharani kuti nyaya idaiona musi wemande kuti aite macalculations ondifonera ndoapruva alright okay.